Our scripture reading this morning is coming from the book of 2 Kings chapter 3. 2 Kings chapter 3. 2 Kings chapter 3 from verse 16. 2 Kings chapter 3 from verse 16. 2 Kings chapter 3 from verse 16, and I'll read. While the harpist was playing, the hand of the Lord came upon Elisha, and he said, "This is what the Lord says, make this valley full of ditches. For this is what the Lord says, you see neither wind nor rain, yet this valley will be filled with water, and you and your cattle and your other animals will drink. This is an easy thing in the eyes of the Lord. He will also hand over Moab unto you." Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Kune madzimambo akatsvaka a prophetic direction, a prophetic word from Elisha. Vaungana vachida kuenda kundorwa neMoab. Vakasvika in a desert place yanga isina mvura. So they were thirsty and vanga vakutyirawo nezvipfuyo zvavo. So they consulted a prophet. Vakaenda kumunhu waMwari prophet Elisha vachida a prophetic word and a prophetic direction. An officer of the king of Israel answered, "Elisha, son of Shaphat, is here. He used to pour water on the hands of Elijah." Vachitsvaka muprofita, kuna akavataurira kuti aiwa, pane muprofita aripo who used to pour water on the hands of Elijah. That statement alone inotaridza kuti when Elisha was serving Elijah, vanhu vaizviona, he was serving. So when Elijah was gone, vanhu vachida a prophetic guidance, vakatsvaka munhu waiseva the prophet. Vakatsvaka munhu aiseva the prophet. Kureva kuti vakazvinzwisisa kuti there was impartation. There was impartation yakaitika. Vane chemweya chavanoziva kuti chakagamuchirwa naElisha from Elijah. Simply by saving, he was pouring water on the hands of Elijah. Pasipo pane nyaya. But pane nyaya ndinaye ndepekuti Mambo Joshaphat nemamwe madzimambo vakaenda kuna Elisha for prophetic guidance. So prophet ndokubva vataura a prophetic word yandaverenga ichiti, Elisha unoti, hamusi kuzoona mhepo, you will neither see wind or rain, yet the ditches will be full of water. Elisha ari kuvapa a prophetic message. It is so challenging, it not demand so much faith. Vapiwa a prophetic message. It is so demanding. Inoda kutenda kwakakura nekuda kwekuti zvanzi you neither see wind nor rain. Vanhu havari kuda mvura. So vane masigns avanogona kutarisira kana kuda kuti ava encourage kuchera makomba in the valley vachitarisira kuti mvura ichauya. But the prophetic message iri kubvisa those signs. So ndiri kuti kudii mangwanani ano. There are times ekuti the prophet will release a word into your life. Iwe wobva waregera kuva nekutenda nekuda kwekuti there are no signs dzaungaite connect to the message. Panotaurwa izwi rekubudirira, panotaurwa izwi remuchato, panotaurwa izwi nyangwe rekuvaka imba or a financial breakthrough. But kwauri woshayiwa any sign that will encourage you. Nokuti normally munhu unomuva nezvaanoona, but when you are a Christian, faith is the evidence of things not seen. Kuda the dimension of faith yaunofanira kuoperata mairi ndeyekuti whether I see a sign that can encourage me to continue to do what I'm supposed to do. Nokuti vanhu vari kunzi imi michera yemakomba, you will neither see wind nor rain. Kureva kuti pa action yamuchaita musa discouragwe nekuti pane zvamusiri kuona zvingakuencourage. Wendi Mahau, you are welcome. God bless you.
Sister Konishava, you're welcome. God bless you. My brother Napoleon Mate, you're welcome. May the good Lord bless you. I hope mskana ari kukura zvakanaka. Makorokoto to you. God bless you. So, kune shoko raMwari rinoti rikataurwa, especially a prophetic word. Vanhu tine zvatinotarisira kuona, zvingati encourage, zvingati simbisa, kuti hai zvokwadi Mwari vada kuita zvinhu muupenyu hwangu, something good is coming my way. But kunoita another dimension of a prophetic word, rekuti there is no sign iri attached to the word. What you need is to have trust in the word of God only. Without any sign that can encourage you. Let me take you back to the book of Genesis. Noah paanopiwa a message concerning the flood. Zviri pachena kuti hakuna any sign yaakagona kuona ingamu encourage to build an ark. Bible not in those days mvura yanga isina kubvira yanaya panyika. So waivaka an ark by the word of faith without any sign yaigona kumu-encourage. There are times yekuti unogona kupiwa a message inoita kuti ugone kuifarira nekuigamuchira nekuda kwekuti there are signs une zvinhu zvauri kuona zvimwe zviratidzo zvinokushingisa nekukusimbisa kuti surely God is about to do something. But there is a dimension yekuti shoko raMwari rinotaurwa and you don't see anything chingaku-encourage chiri so connected to that to an extent yekuti iwe unogona kupedzisira wava nedoubt yekuti munhu waMwari vataura hawo shoko but hapana chinhu chingandiratidza kuti things will happen. Mukatarisa a prophetic message yakapiwa Sarah, vatumwa vauya pamba paAbhurahamu vapedza kudya vakati gore rinouya nenguva ino Sara achava nemwana. Iro Bible richiti panguva yekuteera semudzimai anga adarika. Which means paari hapana chimwe chingamu-encourage to receive that word, only to trust in the word of God. But in this matter now, chimwe chezvikonzero chaita kuti Mwari varegere kupa a sign of wind or rain inhau yekuti it was a strategy yekuita capture or to set an ambush against the king of Moab and his army. Nokuti pavakachera maditches, mvura ikaerera from Edom ikazadza maditches iwayo. Zvanzi mauto ekuMoab vaiti vakatarisa, vaiona sekunge iropa nekuda kuti zuva ranga rabuda. Maybe I'll read as well. 2 Kings chapter 3 verse 22. When they got up early in the morning, the sun was shining on the water. To the Moabites across the way, the water looked red like blood. That's blood, they said. Those kings must have fought and slaughtered each other. Now to the plunder Moab. La Moab nokuti vaiva the other side. Vaiti vakatarisa mumvura iri kuerera maditches iwayo. Bible rinoti vaiona sekunge iropa. It was red like blood. The sun was shining pamvura iyoyo. Sava Moab vaiti vakatarisa vakabva vaona seropa. Sei vari kuona seropa? Sei vakasika kufunga kuti iropa, kuti madzimambo arwisana iropa riri kuerera. Inhau yekuti havana kuona mvura yakanaya, even nemhepo yakavhuvhuta ingataura mavari kuti maybe imvura yakanaya rwizi riri kuerera. But the place ndofunga vaiziva isina rwizi, pasina maditches. So ava pavakaita dig the ditches vakacreata a river yakagara isvipo, ivo ndo vakaicreata. So mvura payakaerera kubva kuMoab, kubva kuEdom, vaMoab havana kunge vaona mvura iri kunaya. So neknowledge yekuziva kuti apa pakanga pasina rwizi uye hakuna mvura yanaya, zvakavasimbisa kuti vave nekutaura pachavo kuti this must be blood. So saini yakanyimwa madzimambo yekuti you neither see rain or wind, it was a blessing in disguise. It was a strategy yaMwari yekuti vaMoab vakaona pari kuerera vaone sekunge iropa nekuda kwekuti havana kuona mvura yakanaya.
So pamwe pacho Mwari vari kukunyima a sign hauna chiratidzo chauri kuona. Yet strategy yaMwari yekuti zvimwe zvinhu zvikufambire zvakanaka. Maino kujoelini Mashamombeya. Welcome Maito Mana. A good morning to you. God bless you. So there was no sign. You will neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. Mwari vane zvinhu zvavanoita muupenyu hwevanhu zvekuti vazhinji ukazvitarisa unoshama kuti zvauya sei zvafamba sei. Atinoti mamiracles kana zvishamiso zvekuti unogona kushayiwa chinhu chiri connected to that chaigona kukupa kufungira kana kunyumwa kana kutrusta kana kubhilivha kuti aiwa pane zvinoda kuitika. Hapana chaunenge uchiona. Shoko iroro ririko ufunge there is a level yeshoko iroro muupenyu rekuti zvichida rakatarwa muupenyu hwako, but hauna kuritenda nekuda kwekuti waiti ukatarisa woona usina maconnections yevanhu vangakubatsire. Ukatarisa around you woona pasina anything chaungape trust kuti kana Mwari vakuita chinhu ndofunga because these people they know me, Mwari will move this person. Because these people I'm connected to them, they will make a plan for me. I've seen God doing things in a way yekuti zvinoshamisa nokuti yaya anoshamisa anyway. Yekuti pane pamwe pekuti unetarisiro yeimwe project yawaita utarisa ndo ichakupa pundutso profit. Waita chinhu ichocho hapana chinobuda. Wobva wava nemind yekuti ndofunga saka this is kuti dry hapana chinoita. Then God will surprise you. Pasina any sign, you will neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. So pane secret ndepekuti despite kuti hapana ma signs, continue to trust God. Continue to do action ye faith. Digging ditches in a valley. Kusina mepo, kusina rain, but over an encouragement from the word of God. The word of God itself must encourage you. Shoko ra Mwari iro pacharo ngarive chinhu chaunobenka pariri, chaunopa trust kuti nyangwe vanhu vasuduruka pandiri, connections asisipo, maybe the economy isiri favorable kuti ndive successful in terms of rimwe business randiri kuita. But one thing I know, he makes a way where it seems to be no way. Unogona kukonzera kuyerera kwemvura ichibva kune imwe nzvimbo kuti ipinde mumaditches andachera. Zvanzi mvura yakayerera kubva kuEdom ikandofila maditches iwayo avanga vachera. So pane dambudziko ndepekuti pane nguva yekuti tikapiwa vhangeri rekuchera makomba iko kusina mvura iri kunaya kana kupfuna, kusina mhepo, unoona sekunge mvura yacho haisi kuuya nekuda kwekuti pagara pasina rwizi, imi ndimatoita kuchera. Kureva kuti ndiri kuparidza vhangeri rekuti you can create a river, you can dig a ditch, and the Lord will make favor flow into or through that ditch. Chiripo kuchera makomba, Mwari vokonzera kuyerera kwemvura mumakomba awachera. But gomba rinocherwa nani kusina wind no rain, nemunhu bedzi anotenda kuti shoko raMwari harirevi nhema. Kana arituma haridzokere kwaari risina zadzikisa chaaritumira. So vanhu vakachera makomba, they dug ditches in the valley. Mwari ndokukonzera mvura kuyerera ichibva kuEdom ichipfuura nepo. Zuva parakabuda, vaMoab nereflection yezuva pamvura vakaona sekunge iropa. Maybe I'll get deeper a little bit on that. Because whenever we talk of blood, pfungwa dzangu dzinokasika kufunga nhau yeropa raKristu. Kureva kuti ropa ravakafunga kuti iropa revanhu vapandukirana vabayana ndokubva varelaxa vakaudzana kuti Moab go for the plunder,
yet ava vangasoterwa in ambush. So chakapa victory on that day is the blood. Hongu vakachera madishes mvura ikaerera. But dai vaMoab vakaona mvura iyi iri mvura kana kuti semvura chaiyo, havaigona kurelaxa, what, let's go for the plunder. Chakavapa kurelaxa vakaenda vasiri active kuti vachitarisira kuti kune imwe hondo, vakava nepfungwa yekuti iri iropa, madzimambo amukirana akabayana. So chakapa victory on that day is the blood. So I need to go deeper on the revelation of the blood. Ropa richireva rufu kuva Moab kuti madzimambo ari kuku kuvapandukirana vakabayana. Ropa iroro raireva victory to the people of Israel. Ropa raitaura rufu kuva Moab rikavapa kurelaxa kuti let's go for the plunder. Madzimambo abayana hande tinotora zvinhu zvavo. Ropa rakataura rufu to Moab ndo rakaita kuti vakundwe nevaIsraeri, nokuti kuna Israeri vanga vasingaone ropa, vaitoona iri mvura, avachiona seropa. Jesu paari kubayiwa parutivi anoerera mvura neropa. So vaMoab vari kuti vakatarisa mvura vari kuona ropa, vaIsraeri vakatarisa mvura iyi vari kuona iri mvura, vaMoab vari kuona ropa. So blood and water, blood and water. So kune vari kuona ropa, kune vari kuona mvura, pa same thing. So ava vari kuona ropa vanorelaxa, vozviudza kuti let's go and take the plunder. Vanhu ava vaurayana pachavo, hande itinongonotora zvinhu zvavo nokuti vatourayana ropa riri kuerera. So vakaenda vakarelaxa, vasingazive kuti ava havasi kuona ropa, ava vachiri active, vatosete an ambush to destroy these people. So pavakaenda vari so relaxed, vakabva vakundwa. So ropa nemvura zvakaerera parutivi paJesu abayiwa zvaitaura upenyu. Wakaipa achiona sekunge akunda, arwisa, isu tichiona kukunda nekurwirwa. So it depends neangle yauri. Kana uri angle yevaMoab, you see blood. Kana uri angle yekwaIsraeri ana mambo Jehoshaphat, you see water. But let me download again a little bit. Chakonzera kuti vaite maonero iwayo pavari kuona mvura vachiti ropa, Bible rinoti zuva ranga rabuda, the sun was shining on the water. The sun was shining on the water. So the reflection ye light rezuva pamusoro pemvura yakaita kuti ava vaone riri red. So haisi nyaya yemvura bedzi, but also the reflection of the sun. So reflection yezuva is just a shadow picture of the revelation of the Son of God. The sun sun was shining on that pamusoro pemvura iyoyo, avakaona seropa, which means the Son of God now anouya obayiwa parutivi, ropa nemvura zvoerera. So panapa ndiJesu ari kupa vanhu kukunda, but ndiJesu ari kuonekwa pamvura, paropa nepazuva. The Son of God anova Jesu akabayiwa parutivi, mvura neropa zvikaerera, tikawana kuregererwa, tikawana kukunda. Pano vaIsraeri vari pahondo nemambo weMoab. VaMoab vakaona ropa, Israeri ichiona mvura. Chapa vaMoab kuona riri ropa is reflection yesun, yezuva pamusoro pemvura. I'm sure you can quickly get that. The sun was shining on the water.
The sun was shining on the water. The sun, S-U-N. But to the New Testament church, the sun, S-O-N. Paakaenda pamuchinjikwa, akabayiwa parutivi, ropa nemvura zvikaerera. Pano ndiri kuona vaMoab, vari kuti vakatarisa, vari kuona ropa. VaIsrael from the other side, vari kuona mvura. Zvoreva kuti trust yedu, belief yedu ye-victory is in Jesus. So kutenda kwako, whether uri kuona a sign or hapana sign, chinoita kuti uramba uchitenda kuti Mwari vanoita zvinhu upenyu hunovandudzika, zvinhu zvinofamba zvakanaka. It was already done at Calvary. Kune ropa nemvura zvakaerera kuti ndive nekukunda. Remember this, the devil will not reverse basa rakabatwa pa Calvary. The devil will not reverse. Calvary is a done deal. Zvekuti munhu akava nekutenda nebasa rakabatwa pa Calvary pamuchinjikwa, the devil will never move you. And victory is certain to you. So the devil chii chaangaita kana basa repamuchinjikwa riri a done deal, unofighta your faith or your belief in that. Asi kuzobvisa maresults epamuchinjikwa, anobvisa munhu mukutenda basa rakabatwa kuti ashayiwe maresults. Nokuti maresults haasi pakuti basa rakaitwa pa Calvary. Maresults ari kuuya nokuti unotenda mubasa rakaitwa pamuchinjikwa. You will neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. Hamusi kuzoona mhepo kana mvura, asi makomba achazara nemvura. Kuda kuti somebody must practice or must learn to dig ditches. Despite kuti hakuna any sign, continue to do the will of God. Continue to do what God says. Continue to put trust in the Lord. You will neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. So now iri pakuchera makomba, pasina any sign. So munhu anoencouragewa kana paine a sign, kana paine zvaanoona. But kana munhu ava kutenda muna Kristu, even pasina chiratidzo chekuti uri kubudirira mukati merino gore, zvinhu zvese zvakamira negatively or against you, you need to put trust in the word of God. Why? Calvary is a done deal. The devil will never reverse what Jesus did at Calvary. He paid the price. Kristu wakabhadhara. I'll give you an example. Munhu akaita mhosva, akaenda kumataredzi mhosva, akanzibvisa fine, even asina fine, pakauya hama dzake nemari dzikabhadhara fine. Chasara kumunhu iyeyo kuziva kuti fine yabhadharwa, ndaane right yekubuda obva aenda. So fine ikabhadharwa, waakutarisirwa kubuda muprison. Asi zvinoita kuti fine ikabhadharwa, pakashayikwa anokuudza kuti fine yako yabhadharwa chibuda, ukaleka information fine yabhadharwa, unogona kurara muprison nokuti you are lacking information yefreedom yako, kwete kuti freedom yako haina kuva secured. So thank God for sending people who can minister into our lives. Vanoisa information kuvanhu kuti relax, Calvary is a done deal. Victory is certain. Pakangodaro zvinhu zvakamira negatively against your life, usina any sign yekuti zvichaita zvinofamba zvakanaka zvinoita, I've come to tell you the only sure sign that you will make it despite negative situations surrounding you, kune ropa nemvura zvakaerera pamuchinjikwa zvinotaura kukunda kwako. Kune ropa nemvura zvakaerera pa Calvary zvinotaura victory muupenyu hwako. So handichaisa trust mumamiriro ezvinhu, ndakuisa trust pabasa rakabatwa pa Calvary.
ndaakuziva kuti ropa rajesu ndo rinondipa kukunda. Wakabayiwa parutivi, mvura neropa zvikaerera kuti ini ndive nekukunda. So pese pandakuita zvinorehwa neshoko raMwari, handidi encouragement from any sign in the realm yezvinooneka, because faith is the evidence of things not seen, substance of things hoped for. So I will act according to the word of God. I will do what the word of God says. Kana pakauya vanhu vanodiscourage, vakati zvawaakuita zvitarisa mamiriro akaita nyika, zvawaakuita tarira mamiriro akaita economy, zvawaakuita tarisa mamiriro akaita zvinhu, I'm not moved, because Calvary is a done deal. There is blood that speaks better things than the blood of Abel. So ini ndine maonero akasiyana nevekuMoab. Pavari kuona ropa, vari kuona death. Ini ndikatarisa same situation, ndiri kuona blessing. Why? Because they were thirsty. Nyangwe nemhuka dzavo dzasina mvura yekunwa. So ivo pavari kuona answer to their challenge. Asi Mwari angavapa a double blessing on that. Mvura yaerera mumaditches, zvipfuyo zvavo naivo vakanwa, and the same water ikakonzera kuti vakunde vaMoab. May God give you double. Mwari ngavakuropafadzwe zvakapetwa pachinhu chimwe chete chauchaita mukuteerera Mwari. Wana zviviri zvakavigwa imomo muchinhu ichocho. Mwari ngaakupe ropafadzo yatinoti a double portion, a double blessing. Now they were thirsty, vaitsvaka mvura nezvipfuyo zvavo zvaiva nemita zvisina mvura. Pavakachera makomba, mvura yakaerera ikawanikwa. But mvura iyoyo ndokubva yashandiswa zvakare naMwari kuti ivo futi a place of victory. To Israel he answered, and also give victory to the challenge. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Une zvauri kuita muupenyu hwako, zvichida your surrounding, the environment yauri iri kukudiscourage, kana kuti mubusiness imomo wakaita loss and you are discouraged, you are about to quit nekuda kwechallenge yawatarisana nayo, zvekuti shoko raMwari parinouya richiti ita zvinotaura Mwari, ita zvakati, you are wounded. I stand as a prophet of God. You will neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. And chinhu icho chakapfavira Mwari zvekuti in that answer God will give you a double. You will neither see wind nor rain, but the ditches will be full of water. Saka chaingodiwa ivhangeri rekuchera makomba, chaidiwa kuvanhu ava kuva neobedience despite the environment iri dry, kuri negative, hakuna any sign. Don't look for signs. Continue to trust and believe God. Kana pakatoya vanhu vanotaura zvavanotaura, iwe uri busy kuchera makomba, continue to dig ditches. God is so faithful. Vanokudiscourage havashaike, vanotaura zviri negative havashaike. Mamiriro economy, mamiriro ezvinhu munyika ari so challenging, ari negatively, but there is God in heaven who makes a way where it seems to be no way. Mwari vachitaura chiedza vachiti let there be light, hakuna any sign yekanhu kaioneka kanopenya. There was darkness, and God said let there be light. Kune nyasha dzaMwari mudikani
dzinouya muupenyu hwako nokuti waita zvinotaura Mwari. Despite kuti environment iri negative, vanhu vanokuencourage hapana. Wakambozviita ukawira pasi zvikakushayisa pundutso. But nokuti uri kuitira Mwari, a double is coming your way. So vanga vaine nyota, zvipfuyo zvavo zvisina mvura. Pavakachera makomba, mvura ikarera ikapinda imomo. Haina kuuya semvura bedzi, but yakauya futi sechinhu chinoda kushandiswa naMwari to give them victory against the Moabites. May God give you victory against every challenge that is standing against your life. Father, I pray, I speak blessing and favor. Vana venyu ngavagoneswe vachengetwe nenyasha dzenyu. Zvavanoshuvira nekutsvaka zvidzadzikiswe. VaMoab vakamira against your people, I speak total victory in the mighty name of Jesus. Vese vari kuchera makomba Mwari, vashingisei, vasimbisei. Nokuti hamurevi nhema. The ditches will be full of water. In Jesus' mighty name I pray.